Taurova vatinoti macelebrity demuZimbabwe. Zimbabwe mutinombonerera. MuZimbabwe tinombonerera. Competition yachona munoziva kuti dai macelebrity demuZimbabwe achitedzera zvinomboitawo macelebrity ekunana Ghana, ekunana South Africa vakabatana. Munoziva kuti mumwe munhu anotosvika pakuzotoluza confidence kutoregedza kushandisa talent yake because anenge adaunzi akurira ningi. Just be yourself, darling. Be yourself. Kwete zvekuswero kuda kunzanzi nekuti uyu akawanawo contract kwakati saka ndakuacta wakuita overdoing the things hazvichanakidze ningirikini. Hazvichanakidze ningirikini. Be yourself. Nyaya yekuda kunzanzi nini ndaacta ndoda kukunda ningi uyu achiti ndoda kukunda ningi. Look my dear darling. Hauchaite because wakuita you are overdoing it. Wakuita you are overdoing it and kutaura sita but ukuziya kuti ndikutaurani. Uri kutozviziyewo kuti ndikutaurani. You are overdoing it. Be yourself. Be you. Don't live the life of competition kunyepa hanzi inini handisi kukompita na anyone hakuna. Life of competition iripo zvayo. But kukopa hakuna kushata asi kukompita ndokwakaipa. Run your own race. Uri kunzwisa? And at the time unoita run mozoti vamwe vachona vainakidza kudhara vasati vakuita makompetition ekunzi ndikuita naningi because vanga vari ivo. But kubva pavakatanga kuti ndoda kukurira ningi uyu achitiwo ndoda kukurira ningi hazvichasipake. Why? Because vanhu vari kutraya kuda kunzi ndakurira uyu kuti uyu anzi ndakurira uyu vari kubva vatoita zvimwe zvinhu zviri kutobhohwa. Chinhu chaanga achifanirwa kuita chiye ende chaanotogona ari kutadza kuchiita because ari kufungidzira kuti ndikadai ndazviita simple saka regerei ndinyatsowedzeresa. Zvimwe zvacho zvakuita kunge maAfrican movie ekudhara vasati vanyatsogona kuacta here vachiri kunyatsoacta zvoti monoti vari kuacta. Hazvichanakidza kuita kunge zvimaAfrican movie zvekutanga zvakudhara zvaionekwa zvaiita kunge zvairekodhwa nemamobsel zviya. Handisi kuda kunyepera kuwara ndinaro nhasi. Iwo you know kuti ndikutaurani. Iwo uri kuzviziva kuti ndikubvirani. Muri kunzwa? Regerai anzi taura zita iwe bva pa iwe usikuziva ndikutaurani. Dongonyepedzera udzungaire kana usiri kuziva bva panapa. Sadongonyepedzera nguru ndikutaura wandikutaura yeye. Because taura zvako iwe ningirikini because uye ari kutraya kuda she's overdoing it ada kukunda. Because tese inini ndiri munhu weguwa ndotarisa kweseka. Pane pamunotengi ndakamaka ina ndinawo makandotora zvanenchifunga panguva yandada. Waiziya? Saka pane nyengu umwe uyo paakambobuditsa uyo zvaive nekadhati because ini ndikaona unge uyo kana achinyorerwa chinomboita unge aite unge kumboleka munhu anomudzidzisa but kana charadziswa chinogona mumwoyo akagona zvainakidza zvanga zvine kaconfidence ende zvine kakukwana kana kupaparika kwese kwaimboita kuya this time kwanga kusina kumbonyanya angasina kunyanyopaparika this time akanyatsogona mumwoyo. But mumwe wachona uyu aiwa she's overdoing it hazvisi kunakidza but mumwe uyu aiwa umwoyo zvakanaka because I think pamwe inyaya yekuti ari kushanda nemaprofessionals here ekuti vanhu vagara vari mugame ekuita izvozvo so zviri kunakidza. Hanzi volume but vamwe vari kuti vari kunzwa ingawani. Hanzi volume please. Imi chitengewo foni munditengerei kuti munhu unyatsonzwa musingandinetse noti volume. Pamwe chafa chifoni chacho. Volume. Kana makunzwa mozotaura motaura takunzwa. Kana makunzwa motaura because ndakana speaker yandakatombobata. Ina ndina speaker yandakabata sika kana zvakuita munotaura kuti yakuita because handina kana speaker. Hanzi yabo. Handina kana speaker. So but kutaura chokwadi pane mumwe wachona ari kutogona because I think nenyaya yekuti ari kushanda nemaprofessionals because zvine kadhati so zvitori zvine kadhati amene kuti nenyaya yekuti pamwe ari kushanda nemaprofessional ende zviri kunyatsooneka zviri kunakidza because ari kuplaya the role yaasiri but zvimwe zvachona izva ameno. Handisi kuda kunyepa. I'm not feeling it. Ndikutaurawo mapfungiro angu. Hanzi zvinei newe mind your own dukusha. Hafutseke mamoyo futseke. Nondudza yowo uya panapa if you mind your own business what are you doing here? Kana uri munhu anominda business rako yo mamoyo. Why are you doing it? What are you doing here?
vanhu vanomainda bhizinesi ravo havachombodzidzani nemapeji emakuwa kutogara